results akarikwa pakuti do you save God. Pauruchaka God to save you. Check your what she to save you. So Elijah ati nekuda kwa Mwari wadino save, there will be no rain. So kana James ati Elijah wakaita sesu. Tilikukombewa pa kunamata, kwetu pa kunamata. Nyamwe ili nyaye kunamata. But secret ila hapa ndiye kunamata. Iya ati Mwari wandikunamata, the Lord whom I save. So a lot of us, we believe mu prayer ya Elijah ku declare kudi. But the secret ya Elijah wabuda pachelo, the Lord whom I save. Zanduda kuita inye kuti pani zanduno muitira mwaru wacho. Saka acha beka shoko rangu nokuti nemi mshoko rake. Munhu akasarara mamshoko ramwari, mashoko ake ana simba. Munhu akasarara mamaringe zvinotaura shoko ramwari, prayer life yake haimbofaika effective. Nokuti example yemunhu ari prayer life iri effective ndiye Elijah. Atibudira pachena kuti the Lord whom I save. King James noted, before the Lord whom I stand. Check your life very well. Papa nodoka zwa kuti zvandaitira Mwari kwete zvandaitira. The Lord whom I stand, zvandiri kuitira Mwari ndo zvinobeka zvandichadawo kuti Mwari vaite mulife mangu. So ukaignore zvaunofanirwa kumuitira ukazopinda kuprayer naiye anotoshokeka kuti hauna mati aunoita munamato. Chechi papa ndizweya secret life ya Elijah haisi mu prayer iri mukunamata asati aita munamato. He was saving. Area yekuseva Mwari ndo ine nyaya hombega nekuda kusevwa naMwari. Zvingani zvinodiwa naMwari for the kingdom zvawati waitawo hapana. Zviratidze iwe vari kuti iwewo manje une nyaya, you need to save before ndamira neshoko rako. Nguva iri kuhama dzangu yatinogona kusangana nayo yekuti unogona kuva nepfungwa yekuti asi Mwari vandisiya, asi Mwari havasi kundiona, ko sei vanditendera kupinda nesituation dzakadai. But I've come to tell you this. Vanoramba vari Mwari, vakatendeka nguva dzese, vanozadzikisa chavakavimbisa. Imagine Joseph in prison. Bible ndo rakatongotizivisa kuti the Lord was with him. But in other words, pa common sense ne natural reasoning yemunhu, munhu anoita pfungwa yekuti kana ndikapinda mujeri nemhosva yandisina kuita, truly justice haina kupiwa kwandiri, kana kuti Mwari havana kutendera, kana kuti Mwari havana kundirwira, Mwari havana kundiwanira nyasha, Mwari vandisiya, Mwari vandirejecta. Imagine Joseph in prison asina kucommita the crime, kuti pfungwa yake akafunga sei, akazvigamuchira sei, akazviona sei, akazviona sekunge ari musituation ya Eloi Eloi lama sabakatani. People of God, hear me very well. Bible rinozongotitsanangura kuti the Lord was with Joseph. In other words, iye pachake aigona kuva nepfungwa yekuti Mwari apa vanga vandisiya. Why? Nokuti nyaya iyi haana kuiita, but he is in prison. So pane time yekuti une situation yaunongonzwa sekunge uri muremo, uri mu atmosphere iyoyo ya Eloi Eloi lama sabakatani. You are in pain. Una help very close to you, people who are close to you have deserted you. Kune ma situations aunonzwa kuti pano ndinenge ndisina nyasha dza Mwari, Mwari vandisiya, Mwari vasudurutsa help from me, Mwari vasudurutsa favor from me, ndichakwanisa kuona Mwari. But I've come to realize kuti that time ine zvaino creator. That time ine zvaino creator, nguva iyo ine zvaino gadzira, zvaunogona kuzotenda nekupupura kunaka nekugona kwa Mwari. Mwari wacho anyarara anotaura. Usaudzwe nevanhu vane experience kuti akuti ndonogeza kushilongo ingone kuna Batimi asaka mutichiona ipapo, your case is different. Mwari wa Jona anogona kumutendera kutonyura utomedzwa unobudira mberi. Peter akunyura akatoshedzera kuti Ishe help me, ndinofira mahara handisi Jona. You need a personal revelation. Wamwaka weserwa moto Shadrach, Meshach, Abednego
Mwari wakatipinda ino problem unobuda. Lot akangonzoka mahanya panotsva munhu. That's personal revelation. Daniel, kana wakabisa mugomba relax, hakuna shuba inokubata. Samson, wotosimba kuibvarura unorumwa. Same God when we incident in my lions, but different instructions. My prayer tonight and your prayer tonight, Lord, reveal to me my Shalom. You know your situation, but Mwari vani nyaya kune ruziro akatumira rwechekuita Mwari every challenge yawina solution iriko, but it's a revelation you no one spiritually. So anakuti kuna Peter ngatipfurire bhoki timu haidi minana. Jesu andoziva kuti kune vamwe vasingade minana, tichafamba nawo mulevel yavo. Kushaya minana hakukuitai masatanist, kunokuitai vanhu vari vasiri kuexperience zvinoita Mwari. Jesu haana kupfuririra vanhu vari mubhoti, akanovajoina kuratidza kuti Mwari wedu akatendeka. Anotoziva kuti kunamata unonamata but hautende zvishamiso. Asaka hausi musatanist, uri munhu ari kurasikirwa nezvinhu zvaMwari. Jesu akatonopinda mubhoti rine vanhu varamba kufamba pamvura netsoka. Kuratidza kuti Mwari anotoziva kuti we munana haudi, saka achafamba newe mulevel yako kwete yake. Peter ndiye akabuda chete. Peter hasi kufambira nyaya yekuti akarurama, ndiye ari kuda. So tona nyaya yemiracles iri questionable still. Because type inofana unge ichiitirwa, haisiyo iri kuitirwa. Vari kuitirwa type inozvida. Peter akati Ishe ndimi ndiuyere, zvikanzi uya. Peter afambira ipamvura, ari kuda. Vamwe vasarirei, havasi kuda. Saka chechi ikati isu hatidi minana, Mwari anotozvinzwa oregerawo zveshuwa. Hamuite masatanist, munoita vanhu vakaramba simba raMwari chete. But pakuimba ndo pamunozondinetsa. Muchingoimba kuti anoshamisa. Anoshamisa. Kuti achishamisa hamudi futi. But inongogumira pakuti anoshamisa. Ngashamisika. Vanogadzira nzira, pasina nzira, ngaichigadzirwa ka mishonga. That's why somebody died. Murukuparidza kuti vanhu vapfume, harisiriro vhangeri. Ndikati you lack revelation. Bible rangu rinoti, you are not poor, you are rich. Kupfuma mu kingdom ya Mwari haisa achievement, identity. Ndikutaura Bible chaiyo kwete zvimachechi, Bible chaiyo. Mwari anoti, you are not poor, you are rich. Identity iyoyo haisa achievement. Whether unofa usina zvawachieva, you are a poor man atadza kudiscover his own riches. So when you are still a baby in the kingdom, you try to look for riches. But when you are mature in the kingdom, you are a rich man discovering his own riches. All right. Vanhu vaviri vavo vakasiyana, ari kudiscover zvinhu zvake neari kuvavarira kuzviwana. Let me help you on this one. Your life with Your case must be different. Your case must be different. Jitende kuti yangu nyaya ichaita msauko. Yangu basa ichaita msauko. Yangu passport ichaita msauko. Nesi kana Yesu. Father, we thank you for your word. We thank you for your grace. We thank you for your favor. Majita nodara kupele wedu. Iyo matemo haya Mwari. Akaenda patisingaona. Iyo mabusiness akangotsakatika. Nyangwe relationship yakangotsakatika. Mwari wa restoration. Nokuti ndiri pano pachikomo. Pazodzo reprofita wenyu. Ndinotaura zodzo ngarichinje maloves ari natural. Zodzo ngariundidzire recovery. My case must be different. In the name of Jesus.
nema zvakaoma kuti uite. 6 ways how to attract Jesus. Zake wakaonekwa. Usakinyorere 6 ways. Wakaonekwa mnoboreka. Kanari ruti zvake anotinyorera bhuku rake 5 ways to attract your boss. Yekungouya naNaomi makunyora mabhuku 5 ways to attract the boss. Usaiswe pressure nevanhu. Mwari ane nyasha. He is the way. I'm sure my time is done. But my declaration into your life. It's never too late with Jesus. Don't look at time. Look unto him. He is so faithful. System ya kubereka Sarah yanga isisipo, but the anointing is greater than system. Ma system ari kunyika anoitirwa neikoko kwete vana vaMwari. Isaac wakadyara mugera during famine akakohwa. Advisor wa agriculture hapo advise kudyara mufamine. Mukati weshune makati na prophet Elisha ibvapano. There's a famine coming for 7 years. But Jacob akanzi gara mufamine unokohwa. Your case must be different. Mukati akamukira guwa ida kubata Jesu akamsandibata asati kudzika kuna baba. Thomas akanzibata. The same Jesus, the same week. Thomas akanzibata maruko kwangu bata parutivi rwangu. Zvarambirwa vamwe kuna vakazviitirwa. Zvakarambira vamwe Mwari ngaakuitire. Problem unobvunza vanhu ubvunze denga mari. Kungofunga kuhodha wakuti polisi yakamira sei kuhodha. Uri kuda kuhodha polisi here. Tikaburitsa zviri kurema rikareri kwabhoti tinofamba zvakanaka. Jona muprofita ndokubva asimuka. Zikanzi varume yamuri kutamba yekuburitsai ndiyo, but zvamuri kuburitsa hazvisi. Vari kutoda kunyudzwa ari muprofita. Ndoba wakati pfungwa manje uya Satani. Rava kuti good idea inogona kuclasha negod's idea. Ya yekuburitsa munhu. Unozavhangeri rikasvika level iyoyo. Vazhinji vedu hatigone kurigamuchira. Nokuti tine vanhu vanoburitsa offering, vanoburitsa mari dzavo. But kuti aburitse small house mulife yake. Kana yaye kuburitsa munhu, unotomuka kuti handisi kuparidza. Asi ndikangoparidza kuti bring your offering. Yeah, man of God, man of God. Asi tikati tasvika stage yekuti hatichaburitsa zvinhu. Munhu ari kugara nemunhu asiri wake ngaaburitse. Kana ukarenga nyaya Yesu. Bhaibheri rinototi varume vakati hazviiti kuburitsa munhu. Chazvanetsera manje mukasaburitsa munhu vanonyura vanhu. Saka yachoisi. Mukasaburitsa munhu vanonyura vari vanhu. Sarume ndova wakati iye Jona wacho ane musikana ari kutoziva kuti problem ndeyake, but abuda anoti ndiburitsei. Inzwa small house yako iri kutoziva kuti misikanzwa hazvina kunaka, but yakatomirira kurambwa newe. Iye haikuramwa. Hazviite kuti ati tendani chati akatomirirawo iwewe. Seuri kuona ngori kumubatsira. Muri kwavanozotambudzika so ndikutomubatsirawo. Inzwa nzenza ikadzikisa mutengo, Mwari haafare, vanhu ndo vanofara. Nzenza ikati ndakuita $2, Mwari
amboti arerutsirawo vanhu ari kukanganisa hake but ari kurerutsa mwari hapana chenji hapana chaanenge agonera denga ipapo but panyika kune type inogona kufara kudenga anenge atowedzera kutadza why denga rinenge rakutoti wakutouraya nevane shoma kureva kuti kana uri kurong side haugone kuita chiri correct kana ukatochigona hachisi panyika pane order iripo yekuti kuropafadzwa kwako kunenge era blessing kana yakubata pauri inenge era nokuti the normal way ndeyekuti ugare uri wekutambudzika ugare uri kulesa power ugare uri kuenvironment isina kukunakira why nokuti ndo channel iripo ndati izvo dai baba vakatambanudza maoko in a straight way mudiki aingowana zvishoma mukuru owanawo zvakakura but pavakapesanisa maoko there was an exchange ye greater blessing ichienda kune mudiki but Joseph ndokubva ataura achiti father you have made a mistake. So simba remuchinjikwa riri kuuya kuzogadzirisa riri kuuya neropafadzo yekuti nyika ikatarisa inoona zvisina kukodzera inoona sekunge iera inoona sekunge zvisirizvo nokuti zvinonzi normal nenyika zvinonzi ndizvo pakurarama munyika sandizvo pakurarama kana mwana waMwari muna Mwari zvoreva kuti iri kunzi order nenyika ndo yagara iri mistake iri era pamusoro peupenyu hwako but vaida vachigamuchira yakadaro zvekuti kana wapinda pamuchato vanhu unonzwa wakutaura achiti murume ndofunga akashaya choice kana wapinda papromotion vanoti ndofunga havanyatsomunzwisa havana kuona mapepa ake nekufunda kwake kureva kuti pane era inongogara ichioneka pauri but that era must remind you kuti you are making it only by the power of the cross. Decree a thing. So could declare kunoitwa zvinhu kuri scripture zvichingodependa nelevel of knowledge and understanding kuti hauzvide here wobvisa peji racho kana uchizvida ungoti kana Mwari wakazvinyora ndofunga zvinoshanda asi pane pandiri kupotsa kuziva kushanda kwazvo nokuti chese chiri mushoko raMwari chinoshanda nyangwe chikasisa kushandira choshanda. Ini ndiri kunamata Mwari akapa vanhu dzimba ina handina saka pana pandozoti dzimba asi Mwari nokuti ndoroja zvisina kuitika kwandiri haisi mari dzochiziviso. I need to help people a little bit. So dzimwe nguva ndikasanzwisa imwe scripture ndinogona kutofungidza kuti zvandanzwa ndo zvairi kamba zvandanzwa ndokupotsa kuri mandiri. So you shall decree a thing and it shall be established. Job 22 verse 28. You shall decree. Zvototi kana usingade kudeclare unosiya hazvimanikidzwe. Izvi nechekuita nezvinhu kwete mweya. You shall decree a thing. Bible inotaura pamusoro pezvinhu. It's a spirit word. But rinoti chekutanga tsvakai umambo, first seek the kingdom, his righteousness, and these things shall be added. Things kureva zvinhu. So kana usingafarire zvinhu ndo mamavhese kubvisa. Ngotora bhaibheri rako bata peji roro. Basa nezvinhu ndakuenda kudenga. Uchaona kuti rinopedzisira risisiri bhaibheri. Because mapeji ese unobvisa. Ndaitaura nemumwe akavenga vakadzi zvikanzi mukadzi haazofanirwa kudai mukadzi Mwari unoshanda nevarume. Ndikati manje mune bhuku rinonzi raEsther. Mumwe mukadzi kutokwachura. Esther mukadzi ka. And especially vhangeri raJesu haufanirwa kuritenda kana kwamaka vakadzi. Nokuti Mwari achida kutoudza Jesu panyika akatsvaga mukadzi kwete murume. Kana kwa Jesu chacha kutokwalifya kwairi futi. Nokuti Mwari arada kuponesa vanhu akatsvaga mukadzi. Ruponeso rwedu backbone yacho is because of a certain woman. Jesu asi mwana waJoseph akaberekwa naMaria mukadzi. Yendo vanoti haiko Mwari vakadzi azviite. Kutaura kuti vaifanira kutokorekta Mwari wacho kuti aishe kana vada kutiponesa mukadzi aite. Toda Jesu, toda Bhaibheri rechirume so. Nokuti tine vanhu vane mentality yokudza kuti Mwari murume. Nokuti English inoti kana makunamata munoti our father. Yeti kwa zvaibviswa kwacho mutauro waibviswawo panoti father panongoreva Abba, which means source. Why? Because God is not man. John 4:24 John achibata anoti Mwari mweya.